Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane Urubvo? Urubvo apa. Unodii? Ndakabvunza kuti huku. Huku? Iye mfana haana kukuudza kuti dhara redu usapota uchifambira mumaraini kwedu iwe. Ndachitaura mukoma. Utabasa kutamira hanzvadzi yangu iwe. Ndada kungobvunza huku. Imi ndimapfana imi vanomitisa hanzvadzi dzavo mumamhatisa. Plus unoroora neiwe usina kana skiri iwe. Eh? Handiri kuona futi kumaraini kunoku iwe. Mukoma wako ndiani? Mukoma wako ndiani? Baba bana bana. Paza, uruzvinzwa. Paza. But bastard. Who is Jatwero? Jatwero mukomana anonzi Terence Chirinda, akaberekwa mugore ra1992. So where did you grow up? Ndakakurira kuHwedza, asi ndakazobva ikoko ndichiya kuChitungwiza kwandova ndokwandiri izvezvi. Okay, so when did you start doing comedy? Ah, ndingangoti zvemacomedy zvitongozvarwa tiinazvo, asi pekuzviitira ndopane pasina. Saka nekufamba kwenguva takazosanganawo neNaiza Boom, ndo pakazobudawo chipo chedu tizosvika patiri kunzi Jatwero. Okay, so is it full time or short time? Ah, apa yatova full time, nokuti makuseni ega ega kutogeza chiinda kuenda kubasa kunoacta, saka it's full time. So how many comedies did you do? Macomedies ataita so far neNaiza Boom akawandisa, handichatokwanise kumanema kuti mangani because igosha. Okay, so what are the challenges that you face in the industry? Maona muindustry machallenges akati wandei. Yekutanga mari, finance apa hapana kumira mushe. Kana usina mari zvinhu zvese hazvisese hazvifambi. Chechipiri, munenge muchida kuita macomedies enyu usina kurongeka, hazvifambi zvakanaka, nokuti wardrobe chaiyo ka ndinototi zvinhu zvese zviende zvichi kumberi, nokuti unenge uchifanira kuchinja pamaskit aunenge uchiita. Okay, so tell us more about your family. Ini so far zvangu handisati ndaroora, ndotogarawo natete vangu maiziya, but takaberekwa tiri 3 boys. Baba namai vangu vari kuHwedza, but tine one mukoma wedu akashaya this year muna February, so tasara tingori 2 boys chete. Okay, so thank you Jatwero for your time. Yeah, you're welcome. Urubvo? Urubvo apa. Unodii? Ndakabvunza kuti huku. Huku? Iye mfana haana kukuudza kuti dhara redu usapota uchifambira mumaraini kwedu iwe. Ndachitaura mukoma. Utabasa kutamira hanzvadzi yangu iwe. Ndada kungobvunza huku. Imi ndimapfana imi vanomitisa hanzvadzi dzavo mumamhatisa. Plus unoroora neiwe usina kana skiri iwe. Eh? Handiri kuona futi kumaraini kunoku iwe. Mukoma wako ndiani? Mukoma wako ndiani? Baba bana bana. Paza, uruzvinzwa. Paza. But bastard. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane